na mai dzina Jesu. Ino urumbo chamuno ka program tete hapana patanguwa nasi kutunga zvinore handisi kuoneka zvachose ndangosiya motikari mugaraji pamainge avharirwa ndinofanirwa kunodzoka ndechekuti pane vadedzwawo kuzondikuta samai vekuchipatara vasista Method Mtubuki kana vanhu vekuprison kwaHarare vabadzi ava ndisiya Mwari kuuzumba tatosangana naMwari pano. Ndasvokadzika program yenyu nhasi ndichiona zvepamusoro kuti don't bring problems to the family. Amen. Usaunze matambudziko kumhuri. Maringe zviro chaiwo zvakare ataitaura zvakaita kungofanana nezvipapepa remira nhasi. Ndikati ndandiri pane marimwe zviro vakataura nevana vechikoro. Vana vechikoro vachitaura nevabereki nematicha. Nekunobva mafizi nemari dzavo dzavanoenda kuchikoro sei vasiri kupasa. Mushaya ticha here, mwana asingadi here, vanhu vabereki vasingadi kubhadhara school fees here, vana vakataura zvakawanda. Inini pachangu ndakabvuma mhosva kuti vana kutaura chokwadi tine mhosva sevabereki. Nekuti akaenda kwasekuru hanzvadzi yamai tinoti mukadzi wako uyu muzukuru mukadzi anotambwa naye zvisina maturo ikoko. Akaenda kuzororo pauridzi wako mukuru kwasisi anozvikuti mukadzi wangu zvakare anobatwa zvisina kunaka. Saka haana dende maro mwana uyu itsika yakanaka here kuti muzukuru mukadzi. Saka dzimwe tsika dzedu dzinoti dzibve dzirove ndiyo tsika dzakaipa semweya yechina idzodzo. Muzukuru mwana wanzadzi nekuteedzera iwewe dai mai vake vari munhu madai ari munin'ina wako nimwana womunin'ina mukadzi. Muzukuru mwana wanzadzi yako mwana haasi mukadzi naika. Kana uka mukuru kana mai nini vauya ndamai vadiki vevana vauna havasamai nini pafoto ayo ndamai vadiki vevana vaunavo amai vadiki havasi mai nini ukungotebheita uchingobata zvina masoro mwana kwauri naika ndamai vadiki vevana mudzimai wakashayika ndiwo mai vevana ivana ndamai vadiki naika. Saka imwe tsika iri kungorasika nokungotaura zvisiriizvo nepasiripo kutamba pasiripo kana kuchema pasiripo chimwe nechimwe chine nguva yacho kanaika. Tinoshama nanhasi vese bhuku rirane 100 remakore rinonzi bhaibheri rakamunyika munyika muno tese takazvarwa mumba mune bhaibheri asina manje munhu anoti hakuna chinonzi Mwari. After 100 days richingoparidzwa hatisati rapinda muhana dzedu kusvika rini taingotenzera tichidikwa neganda rechi dai nganga dzakachena ndevanogona chamurungu chakanaka. Asi mashiripita akaitwa naMozisi kuti akarova mvura ikaganuka anotenda namanje afana. Chero chatungamirwa nemunhu mutema chakasviba mumwoyo medu. Tinoona zvandakaita izvo. Yeti haisi kuvhara zuva bai. Ibhasiketi kutopiswa. Chimba haisi yemakumbo bai. Asi ndozvepanyika pano. Zvinosara pano. Ndingavhaire kuti ndiri mambo nechitsumbo ichi nechiheti ichi zvinosara panyika. Umambo huri mumwoyo mangu kwete minhu manakapesa. Sista Mtubuki ndakanzwa kuti mumhandara gumi rega rega vanhu mwe vari kutumburwa vana because vari kuenda kuvarume vari vadiki. Iri kuti yakauya kumambo kuti muri kuonei muri kufungei nazvo. Pagumi remhandara vanhu mwe vari kutumburwa vana vanenge vachiri vadiki. Zviri kuitika vamwe vanobva vatofana pamiri pacho. Iri kuti yakabva kuzvipatara iyi kuti madzimambo muri kuona sei pagumi remhandara tiri kutumbura vanhu mwe zvamboya sei kutenge hondo noutano hwedu vana vachifa. Mubvunza akatowana mhinduro yacho. Jeri rakazarisa vakora vakamira sembuzi. Mochari yakazarisa yaita hapana chakanaka unhu hwedu kumangondo
kumangondo kuti ufambe namai kana nanza dzako uchisangana nomunhu kadzachibva uko kunenge uchatenda kwaudzikara kwauri kubva kuti mune here uyo kana mai wekani mai wekani. Zvaomarara mafungiro matauriro maitiro zvese zvisina maturo ndozvakufadza vanhu nhasi zvisina maturo ndikaendese kuchirungu. Matron, please note down. Stupidity, ignorance is bringing a lot of joy and happiness to the most central schools in this world. Mabata kusaziva kunounza mufaro mukuru kune avo vasinangana nepfungwa padiki kusekerera zvemanga-manga arohwa kunze kamazvione mwana wadingi akamiriswa mai akabviswa bhatike kuchechi ndizvo zvinongodiwaraidza izvozvo. Kukurukura upenyu hune maturo hwakadiko naka makadimeiko vana vakadiko wanga vamugiredhaniko wanga vakuingirendeka muchiita competition neupfumi kana rugarega kwete kusekerera zvemanga-manga vabheuka akabva vanga vakadhaka vaparara kufunga mwachabva afire ipapa ine ufunge kunge zvinonakidza nai hatishara tinzwe nyasha kuzvinhu zvisina kunaka tingatipindirai apa zvakamba sei kwete kunakidzwa nechakaipa handiti. Saka tiri kukurudzira zvinhu zvinokumbura Mwari. Ndakuudza kuti handisi mambo chaichai, umambo huri mumwoyo. Zvandakapfeka zvinongokushamisai kunge mambo chaichai kuti umambo huri mumwoyo zvinosara panyika panezvo. Zviri netsvimbo iyoyi chatopowo umwe munhu anda. Basa raMwari iri ndakatomudai zvaibvira waitikouswe mutemo. Zvirokwazvo. Ini handifungoti ndikuita basa raMwari nemazvo kana nepadivi pacho. Itiresi kana rakangowa mazviti mashanu kana rimwe chitanda ndaripedza tasiki yacho. Mwari tiri kuvashungurudza. Hamene kuti ndikapa mwana chinhu akasaombera mangwana ndingamupe zvakadai. Asi Mwari vanopa zvakadai. Nada ukasatenda. Dai mvura isinganayi kune vamwe kana kune mamwe atsvumi. Zvekuti ndonzi nababa chamwa ndinachokubata andikogejwe nemombe ndondapa zvakanaka ndomupa gejo rangu nemombe ndanorimisa aona gejo rangu akutendera kuona mombe dzine maziso here kana kuti dzine nzeve here inamubatsira handizodokara gejo rangu pakati kuti wausvika kurimira kuda kupenyongura mombe dzandakupa dzakamira sei inoita dai Mwari vapenyongura mabasa edu haisanga kuti komborere padivi pese handiti asi tende zvatapiwa naMwari sezvazviri ndichadzoka musari zvakanaka. Mune rudo Jesu mune rudo Jehova mune rudo Jesu mune rudo Jehova Magadi tenga nerafa mune rudo
Magadi